Ii ndiyo mvura yema sewage ya muri kuona iri panapa iyi iri kupedzisira yave kutorwa nemadzimai ari mumacommunities akasiyana siyana nedambudziko rekushayikwa kwemvura zvichikonzerwa nezvikonzero zvakasiyana siyana ndohwa upenyu hwevanhu vari mumadhorobha sevari kumaruwa vari kumaruwa vakave nani regai tipinde mucommunity tizvinzwe vachitaura vega madambudziko avari kusangana nawo vakanangana nekushayikwa kwemvura mumaguta emuno muHarare takanangana nemumabvuku kutafara ruwa pamwe chete nemuzimu repark ndo mararamira atiri kuita izvozvi zvinyangwe kunzi kune lockdown hatinambobvira tagara mudzimba tinogara tichingouya tichiwachira mvura panapa sesu tinogara pamatene apa mvura haitouye nyangwe mvura ikanzi yauya kumatene apapa mvura haibude saka tinotouya tichiwachira kuno kutarisa izvinhu zvewana tinana mbuya wane ma8 years mudzimba uko toita sei nenhauye mvura hatina mvura kuno kutafara yakapedzisira kuuya riine mvura yatoo makore sanika pamatene pedu apa yatoo nemakore hatina mvura inobuda kumarai nekuma30 uko inobuda ame nokumusoro kuma12 wamwe anobuda kune matepi kune matengi isusu pedu apa hatina mvura ipo pano pamune wazochera mvura haipere mvura inopera inoti kana yabuda ino uko muchitangi umo pane inodraina iyo yesi tikanise kagomba kakatakachera kwako ndo matinochereredza imomo tichiwana mvura yekuti tise mumadhishi tiwache vamwe ari kutotora iri paserapo ndee mumasuweji mvura iyoyoyi wanotora vanhu wotowachisa panapa nekuti kuti uzoenda apo ucheritarisai kuwanda kwapakaita unozowana nguva yekuti uwache nekudzokera kumba nguvai sazvoona kuti muri kubata mvura ine tsvina muchiwacha tikubata ine tsvina tichiwachisa iri mvura yesiweji iri mvura yesiweji iri kuseruke amai imimi semunhukadzi ndimunoshandisa mvura kumba imi mauya kuzowachira kuno kumutoileti nekubika muri kuita sei iyoyi zvatinotoita mvura yekumatoilets nei kumba ikokoko tinoti mvura imwe yekuti kana wasuka maplates yasara iyaya wotongochengeta iyoyo ndeye tinodira mumatoilets matoilets acho anenge akutobloka futi because mvura yacho haisi kudirika ichifamba ichienda zvakanaka saka matoilets ari kuguma akuzara nokuti mvura inenge iri shoma kuti ishoma haisi kuflasha ichiendesa zvinhu zvese kupa kubika pakubika tinozongovavarira usiku tiri kumuka usiku kuma2 kana kuma4 toenda kuseri kwechechi kwenazarino kune chibhorani chiriko ukawana 2 mabhaketsiwo zviri nani tinobikisa iyoyo nemumaraimiwo mekuti unongonokumbirawo pamwe unonzi 1 bhaket toone kunwa nekubikisa kugeza kwevanhu kugeza kwevanhu hatuchagesa zvataiita kugeza 20 lita bhaketi mvura chaiyo 5 lita itiri kugeza mhiri chikwana ukatowanza yekutoti sevanhu kadziti pane patinoda mvura yakati wandei tinotongoisa muka 10 lita zvinenge zvatokwana zvekuti upenyu hwacho hausi kuendeka hauna chimwe chinhu chaunogona kuita kunze kwokungouya wakungoswera kuti tsvaga mvura uchiwacha uri kunoko hapana zvimwe zvinhu zvataa kuita mudzimba nenhauye mvura kana kune vari kutinzwawo kunze ikoko vanokwanisa kutibatsira vatibatsirewo nemvura kana kuchinzi zvibhorani zvingaitwa kana kuchinzi zvoni imvura yacho yekumatepi pamwe mapaipi aamadhara ane ngura hatichazivi kana paine vanokwanisa kutibatsira kuno kutafara vatibatsirewo nemvura kunyanya pamateni apa pandinogara apa hatina mvura mvura ndo upenyu kana pasina mvura hatisi kukwanisa kurarama zvakanaka tiri kutobatira zvirwere tichitora mvura ine tsvina iyoyi yekuserikwe tichiwachisa tiri kuvavarira zvedu kuti titi tinogona kugesa nekuwacha tichidii but nhau yekuti hanzi kune lockdown garai mudzimba tizodii hatina mbobvira tazviexperienza kuno kwiso takagara tichingobuda nekuti hatina mvura kana ukagara uri mumba unogara uri mumba usina mvura unoita sei mulockdown macho hazvishandi panapa ndari almost 1 hour ndiri paqueue kuzotsvaga mvura nemacontainers idambudziko ratiinaro remakore muno muzimuri rekuti hatizivi kuti richagadzirika here kana kuti rongoramba rakadaro nokuti ini chigariro chandaita muno handisati ndaiona patepi though tine 1 or 2 lines dzedzimba dzinonzi like every Monday inombobuda pano nepano but haisi definitely kuti every Monday munoiwana on those 2 lines saka idambudziko rekuti munhu wese ari kutambura anomukira pamvura ende mvura munoiziva yekushandisa nemabhakets kuti inonetsa zvakadii uchida kuita washen unoda kuita madishes toilet zvinorema kuti ugare pamba pane toilet yemumba musina mvura yekushandisa muchiita mvura yekudira tinogona kuuya pano katatu pazuva depending nenhamba yemacontainers auinawo ende also kuti unogara kure zvakadii nepane bhoho harisi centralized riri ku one side rekuti vanhu vese vazhinji vanouya kuzoungana ipapo
Asi dai kuti ari centralized zvekuti tine 3-4 areas dzine ma solar balls. Zvaigona kuyamura but munhu wese anouya pano saka pane pane queue to find kuti unoya wospenda 2 hours uri panapa. Uona mvura woenda nayo yonoshanda. That is kuseni kwauya. Masikati in the afternoon unofanira kudzoka futi. Then kuma around 3 unofanira kudzoka kekupezera kuitira kuti after 3 solar inenge isisina zuva. Pane kupamba mvura mutengi. Saka tinogona kuita 3 times per day. That is by 4-5 days uchidaro. Kana une motikari unongochitodira petrol kuti uye uzochera. Kana usina motikari kutaga kubhara kuti uye uzochera. But haungakwanisi kuchera katatu nebhara uchibva mamwe mapoints akatirebei ari pane bhomu. Mvura yasukwa maplates yadzumburudzwa iraso. Inoiswa tinoireserva somewhere. Ndiyo inozoshanda kudirwa mutoilet kuita recycle. Then yageza, munhu achigeza mutabu, anenge akatovhara. Mvura haibudi, apedza kugeza, mvura iyo inotorwa yoiswa futi mumacontainers. Ndiyo inozoflusha toilet. So you find kuti chamber yetoilet inenge isina kuchena, because iri kusenzesirwa mvura yakasviba. So at times zvinogona kugadzira futi zvimwe zvirwere zvinogona kubuda through kuti mvura yagezwa munhu abvisa tsvina obva azoidira achiita ari kuflasha imwe tsvina. Inosiya zvima residues zvinosara zvichitengisa mapermanent marks muchemba asingazoclick. Ende mabacteria anenge achiwanika pafuti kubva mumvura iyo inenge yagara iri muchemba. Zvekuwacha zvinongova zvimwe chete kuti iyo yacherwa mbacha dzichacheniswa zvezva dzaizvo zvichifanira kunge dzichiita nokuti ya mvura yekuminimiza bucket 1 rinogona kuwashira washe nogomo rakadai ende nishomanini yekuzodzomburudza zvoyanikwa yasara iyoyo inongozoita the same thing kudira mutoilet hapasina garden hapasina chii vana vanogeza asi nedzimwe dzenguva kana zvakaoma zvakare mastereka hapana havachagezi mazuva ese as we speak. Tikati mvura yakubuda izvozvo pamatepi edu anogona kutofa because ane corrosion yekuti hazvichaite. Saka taitarisira isusu kuti dai kuri kuti vanoita plan yekuisa macenters ema solar ball akaitawo 5-6 points zvinobatsira kuti munhu anogara kuna Zimri Drive hauye uzochera mvura kuno kuna Amrak na Lemon anochera iko but tine 1 or 2 points dzemvura of which is solar pump. Zuva rikakangoita makuti hapasina mvura. Saka tichitarisira kuti dai vaikwanisa kuisa more centers dzine solar pump zvinobatsira kuti vanhu vanokwanisa kuchera 3-4 times per day voreserva mvura yacho. Unlike tine 1 point yekuti munhu wese anouya zoungana panapa. Saka unenge une 8-6 containers ma 20 liters ukachera ka 1 paunodzoka 3 o'clock hapasina mvura because zuva raend. Saka tichitarisira kuti vaigadzirisewo kana iyo mvura yacho yepatap running water yacho dai yaikwanisa kuti ine mazuva ekuti Monday, Wednesday, Friday inowanika zvaiva nani. But apa hapatorina complete. Hatitoizivi kugeza shawa hatisati tinogeza mabhaketi. Hatitaitokumbira kuti tikatarisa kuti zvinezvi tiri mucovid. But vanhu vanonzi vashandise running water kugeza maoko nesipo. But ungageze kangani maoko uchiita mvura yekuchera pabhoho nemacontainers. Chinonzi running water inofanira kunge iri mvura ichibuda patepi tichigeza maoko tsvina ichibva yaenda. But you find kuti tinenge takaisa rimwe bucket pasi tichigeza running water. That mvura iyoyo yasara yandageza maoko tinozoda kuisenzesa futi kudira mutoilet. Zviri kuratidza kuti hapana kwaenda zvandageza zviri kusara zviri mutoilet mwana achazogara pachemba. Kana virus rekorona rasara muchemba richangozobata munhu richangodzoka futi. Saka hapana zvatinenge tichiita nokuti hatina running water. You find kuti vanhu vanopedzisira vangozotora chirwere kunge chisiko icho chiriko nokuti zvikwanisiro nezvinoda kushandiswa nevanhu hapana. Ndoutori upenyu hwacho mvura inotongobuda musi wesunday chete ipo panapa. Saka ndosaka muchiona vanhu vakaungana nemabhaketsi pakati pesvondo mvura haitombobuda hatitoisivi zvachose ende haitobudi pamatepi inongobuda ipapa pachete. Saka zvamuyamunochera yacho nanhasi uno inokwanisa kukupedzera here svondo racho?
Kunenge wautotenga mabaketi nemadishi mahombe kuti mutokwanisa kutopedza wiki. Saka zvatinenge takuita sosika ndachera mvura. Yandasukisa maplates ya ndoenda kusa mune rimwe bhaketi. Kana kuti ndakorobhesa futi mumba kana kuti ndawachisa ndoenda kusa mune rimwe bhaketi. Ndoya ndoshandisa kudira mutoilet. Kugeza unenge wakutomeka sure kuti either wageza wakana ne 5 liters auchagezi neyakawanda. Takutoshandisa tumatawo tudiki tuyatuya kuti ukwanise kugeza kwazi mahombe aya ya mvura chaitokwana. Izvozvo zviri kutotiomera sevasikana nekuti kana titori kunguva kuya kuya unenge uchitarisirwa kuzochageza ka 3 but mvura yacho kutogeze ka 3 hapana. Saka zvinenge zvakutotishungurudza isusu sevanasikana. Tungoti dai vativhurirawo mvura kana yabuda hayo kana ka 3 pavhiki sezvo tane madhishi akawanda ikabudawo ka 3 pavhiki zvinenge zviri nani. Tinochereredza chereredza but izvo zvekuti ka 1 pasvondo zviri kutomera. Damuzuri kure kuno kure mvura ratokura ratoo nemakore kunopedza nguva kusina kutomboya mvura. Saka kubva kuma toilets zvine zvakatongooma vanondopedza nguva vasina mvura. Vanondongorarama zvakaomo tsenge zvekana itori toilets vanondo vachoshiya kuti mhuri yese nditange yatopinda vozodira mvura. Kana kuti vanonga kutoenda kuzvisipiti kunotsvaga mvura. Kupa kugeza. Kaugeza ino ndotogeza 2 makapu. Vamwe vanondojamba vazuva vageza. Atatongoti chemo chehurumende dai yange yagadzira kuti mvura kuno kuikwanise kubuda everyday. Nekuti upenyu hwekurarama usina mvura hunokonzesa zvirwere zvakasiyana-siyana. Izvozvo mukapinda matoilets mukuraramika hamugariki kana musina mvura. Vana vanotongorarama vachipedza mazuva asina kugeza. Kuwashen. Washen kutongopfeka hembe kana 4 days. Wozochinja. Hauchinji everyday. Aisu tipanda muna saizi zvizvi kuti vanhu vacho vachiere pandochera ukomana ndovanopinda mukati. Saka napamba kupasina mukomana zvino unongotonidzana kuti unenge kutova kumbira kuti uchere mvura. Zvino kuti pane pressure here ipapo apa inokuti munhukadzi akwanise kupinda. Munhu anotipinda naukomana munhukadzi hatopindi. Dambudziko rakaoma zvakanyanya zvekuti pane pane time kuti tinotoprefera kuti kutonogara kumusha zvezvitori nani. Manje unongozoita kuti muno ndo mune mabasa ekuti unenge uchishandira mhuri. Badala kuti dai kuri kumusha kuri kuona maindastrika waitopesera waenda kumusha. Neupenyu wako hausitombo hautombotori muHarare hauinjoi. Izvozvi miri yamuri kuona ine vanhu haisi miri yavo. Vanhu vatopera miri muno. Inyaya yekusima mvura vachienda kwavanenge vachigara. Anikatoona maadvantages vanhu vanogara mudhuze but vanhu vanogara kumaraini ekuroko. Anotobuda ziya kuti aine bhaketi 1. Zvinotora nguva yakareba bhozi munhu anova ane 5 mabhaketi achichera. Saka vanhu vatinopa vatinosevha pazuva tosevha vanhu 180. Ndiyo vanhu vatinosevha. Nekuti mvura yedu pachepi haisi kubuda. Takaita 4 years kumabhuku nokuti tisina mvura. Saka tinobatsirwa nechibhorani ichocho. Saka tinochema kuhurumende kuti ndaiti mvura ndaibude pachepi mvura. Chibhorani chomirira kuka mvura isina kuyo musi uyo vanhu vauya kuchibhorani. Kwete kuti chibhorani ndiyo chatinoshandisa zuva nezuva. Ipapo ndipo patakaomerwa napo ipapo. Like nhasi manje mvura haina kuuya. Kuti mvura yedu yakuya mande. Saka nhasi mvura haina kuuya. Saka idambudziko hombe ratinarozora nhasi. Ndisaka maona kuti zvinhu zvakawanda zvimatini zviri pano. Mashandisa atoita mvura kutoswinyira. Bhozi kana wapuwa 5 pazuva ka. Unova kutoswinyira kuti zvese zvikwane, resha yacho ikwane, resha yezvinhu izvozvo. Saka ipapo pakatooma ine big challenge kuti kana korera inobata vanhu bhozi mvura yacho inenge iri shoma. Po takati munhu achere zvaanazvo, vamwe vese mvura havawani. Mvura ikodzero kuti munhu sati afa kuti awane mvura. Saka pana pasina option imwe tinotolimita vanhu kuti uyo ne 5 ne 5. Ndisaka vanhu vachiona mvura iri 5 mabhaketi. Tora chokwadi mvura iyi 5 haisi kukwana. Haiwakwanire pakuwacha haikwani mvura iyi. Bhozi ishoma mvura iyi. Saka vari kurarama sei? Tinongomanikidzira bhozi ndozvinhu zvinenge zviripo. Kana yatobudawo mande kana yabuda pachepi ndipo pandozowashe nevanhu mamande zivi. Bhozi mvura yacho kumboti mande ichiuya. Like this week mande haina kuuya. Saka pane challenge yekuti kuwacha kwacho manje. Pane challenge bhozi 5 ndeyekushandisa pazuva iyo. Bhozi vanhu vedu vanomuka na 4. Kubata Q, tova manhambazi, anenge ane nguva yake yekuchera. Kuti vanhu vozoita social distancing kuti vanhu vasaungana pachibhorani, satova manhamba. Saka every hour panochera vanhu 12, kusvika tivhare chibhorani. Ichi chibhorani ichi hachipere mvura ichi. Tinochema kuti dai madhona atibatsirawo vatiisiro chaita chemagetsi, pambo yemagetsi kuti tikumidzese kusevha vanhu. Bhozi kubata pambo yemagetsi, vanhu vese vanhu vanochia zvavanoda bhozi mvura inenge ichibuda nekukurumidza. Manje zvokudhaya izvi, pane challenge ivavo. Kana zvesola? Sola manje inoti kana kusina zuva manje idambudziko futi iroro. Potoa pamusoro chepahand up, kuti kana kusina zuva vanhu vemvura havana. Saka panoda kuti paiswe chesola. Generator rinoshanda nemagetsi hazvingabatsire izvo. Izvi zvinokochemawo kuhurumende kuti hurumende please mvura ndaibude pachepi mvura iyi vanhu vaone vachione kushandisa bhozi zvirwere izvi
zvinongotibata bhozi mvura yedu ishoma tese yatiri kuwana. Na mvura yaisitombokwana nekuti zuva rega rega tiriwanikwa tiri pano pachibhorani zuva rega rega rakasikwa namwari vamwe vanotoenda vasina mvura yacho nekunge taimudza kuti chibhorani chivharwe zvadzakwana saka vazhinji vanoenda vasina mvura mangwana vanhu vanongoswera zvavakaungana kana saka dambudziko remvura muno mumavhu kuti afara rakanyanya tiri kungodaro izvozvo kuti 5 litres unongogezawo nevana mu 5 litres yogezese vana wogezawo 5 litres baba wogezawo 5 litres i 20 litres yatopera iyoyo apa ndenge ndachera mabhaketi 5 dzimwe ngoanaga notozochera 3 nenyaya yekuti vanonge vakuti vanhu vawandisa munhu wega woga wane mvura saka anogona kuchera 3 mabhaketi kana 2 saka 2 ivawo haana zvaanondiitira haana zvandinoshandisa nayo mvura iyoyo washendirai chaiyo handizokwanisi kuti ndiwache nokuti mvura taiiwana mande yega yega kunoko ndozuva retinowachawo mande iya saka svondo rino mvura hakuna chichemo chedu ndechekuti dai vatiwedzere mabhoho muno mumabvu kutafara dai vatiwedzere mabhoho takwanise kuti vamwe vanochera apa vamwe vanochera apa vamwe vanochera apa vamwe vanochera apa zvaitirerukira Ah, zvinhu hazvina kumira zvakanaka because tikuwana 5 mabhaketi 5 mabhaketi ka inini ndine mwana mwana anomuchechi tichada mvura yekuwacha manepi nekubika saka zvinhu hazvina kumira mushe nekuti mugodhi haichatipe mvura ndofunga mukuzviona nekupisa kwakuri kuto pamvura yemutoileti handimugona pane chigomba ichocho ndopanomira vanhu kazhinji ndopatinototora mvura yekuenda munoisa mutoileti ndopatinowanzoiwana kana kuti tinoshandisa yawachiswa hatichatorasa mvura ndo ichashanda mutoileti chikumbiro chedu ndechekutika dai zvaikwanisika mvura yabuda patepi kana zvisingakwanisikika uedzewo kuti tiwane mvura zviri nyore panapa because community yakatobatsiridza kuti vanhu vaite sei kuti vakwane 5 mabhakets mashoma saka there is need yeplan yekuti kana pachikwanisa kuwanika mvura ka ichipambwa zvekuti inokwanisa kubuda yakawanda zvekuti tinokwanisa kuwana mabhakets akawanda kana kuti toiwana patepi padhuze kambani iri inoita nezvekuchera mabhoho tiudze kuti kana munhu hatitaurei purosesi yekuti kana munhu achida kuitirwa bhoho zvinoita sei kuti muzosvika pakuuya kuzochera kusvika zvazvopera kana munhu achida kucherwa bhoho tinotangira pa 40 meters 40 meters yedu tinobhadharisa 1200 drilling and casting after that tikange tisina kubata mvura pa 40 meters tinozocharja pemita pemita vanocharja ivo $35 per meter zvichienderana nekuti imi muri kudawo mameters mangani kana mauya kuzomunhu abhadhara mari yake munotanga mashopera here kuti mvura iripo here kuti hapana ko mukatadza kubata mvura tinototanga tashopera tine mishini inosaita mvura saka tikatadzawo kubata mvura mvura ndeyamwari inobva pasi hatingazonyanyi kufembere kuti mvura iripo asi shuviro yedu ndeyekuti munhu wese awane mvura aiwa tinotenda zvikuru kwazvo mukoma injinia takuonai muchigadzira gadzira muchidai dai chii chine chichitika pamaa makamira apo ndokubasa mai chichamunemamuchitaseoporeta wacho kuchera kwacho zvirikufamba sei zvirikufamba sei isusu tinoti kana tichichera mugodhi tikasangana nedombo tinoita zvokuputitsa ko imi munosangana nedambudziko rakadaro here dombo tosangana naro ndirondinonakidza kuchera manje dombo hari collapse bata omboritoriraiti rakatonaka chaizvo chaizvo ende ukaona ukabata mvura yemudombo yagara mvura yagara haiperi muzvinotora nguva yakadii kuti muchere 40 meters 40 meters 1 hour 1.5 mune matopedza endatopedza munhu akutowana mvura yake akutowana mvura asaka tachida kuti kune avo vari kufungidzira kuti zvinodhura kana kuti hazviwanike kana kuti ndezvevane mari chete mungati chii kwavari vanhu vakadaro kuimimi muri munochera migodhi isusu tiripo pakuvapa mvura kudhura kudhura hakusi kudhura ndo lowest price itoripo iyo mwana wese mvura anofanira kuiwana handiti ya baba zvakakosha zvakadii kuti vanhu vatarisewo vacheuke kuna vanhu vanochera mabhoho zvakakoshera kuti nekuti iwewo munhu paunenge ukange une bhoho rako pamba hazvizokunetsewo nemvura dzedu dzesitikanzodzi dziri kuita dzichiti dzikauya dzimwe nguva pamwe mwedzi wese hadziuyi saka ukange une bhoho rako hauna dambudziko pakuchera pamvura
uyai ku Victoria Falls tiripo even kana ku Gwanda Bulawayo any distance tinosvika ne Victoria Falls zvigubo zvamuri kuona izvi zvasiwa nevanhu vari munharaunda ino yemabvuku kuti vasvike pa queue iyo ivamukira rungwana ngwana kuma 4 AM kuti vagone kubata queue nekukasika kuti vagotora 5 mabuckets avari kutenderwa kuti vatore asiri kukwana zvekare kuti vararamise mhuri yavo pakuwacha pakubika nepakushandisa muma toilets ndini mutori wenhau Sylvester Tapfuma nei pa Sly Media TV.